Tada kushumira from a common scripture, Ezekiel chapter 37. It's one of the common scriptures. The hand of the Lord came upon me and brought me out in, in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Then he caused me to pass by them all round, and behold, there were, there were many in an open valley. Indeed, they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, O Lord, you know. Again he said to me, Prophesy to these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. That says the Lord to these bones, Surely I'll cause breath to enter into you, and you shall live. I will put sinews on you and bring flesh upon you and cover you with skin. Put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded. And as I prophesied, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to its bone. Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon, and the skin was covered over them, but there was no breath in them. Also he said to me, Prophesy to the breath, prophesy, son of man. And I said to the breath, Thus says the Lord God, Come from the four winds, O breath, and breathe on these slain, that they may live. So I prophesied, and the breath came into them, and they lived and stood on their feet, and it was exceedingly a great army. Mwari vakudzwe nekuda kweshoko ravo. Pano Mwari vatora muranda wavo Ezekiel in a vision ndokuenda naye mumupata evalley yanga yakazara mapfupa mabhonzo akaoma kwazvo. Mwari ndokubva vabvunza a question to man. Son of man, mwanakomana wemunhu, mapfupa aya angararama here? Ezekiel ndokubva apa an answer yandanditange nayo pakushumira. Ndokubva apa an answer yaari kusarenda kuna Mwari ndokubva ati imi bedzi ndimi munoziva. Mwari vabvunza munhu, munhu ndokubva adzorera mhinduro yekuti imi Mwari ndimi munoziva. Mhinduro iyoyo ikatendera kuti Mwari vashande naEzekiel ndokubva vamuti iwe uchiprofita kumabhonzo prophesy to these bones. Regai nditaura kuti the kind of prophecy yakaitwa to the bones is another dimension of prophecy nekuti ukati kuprofita kuvazhinji it's for telling the future or else telling the past but this kind of prophecy yanga iri a declaration yezvida kuitwa namwari kubhonzo So ndokubva anzi porofita. Haana kuporofita chakaita kuti ave mabhonzo, haana kuporofita matambudziko akasangana nemabhonzo kuti svika ave mabhonzo, but wakaporofita the mind of God upon the bones. So prophecy is in different dimensions. Kune prophecy yekutaura ramangwana, the future, and another dimension of prophecy yekuti munhu anotaura the past, and there is so another type of prophecy yekuti as I minister the mind of God to you, I'm prophesying. Ezekiel haana kuti kumabhonzo, ah, makaroyiwa mukadai mukadai saka makazova mabhonzo, pane akakuitai zvakati. Ah, Ezekiel wakataura the mind of God kuti Mwari uda kuti muve nenyama, muve namarunda, muve nemamuscles, muve vanhu. So this kind of prophecy ideclaration, kutaura the mind of God kuma dry bones. So Mwari vabvunza Ezekiel, Mwari kana vachibvunza havasi kutsvaka mhinduro nokuti mhinduro vagara vainayo. Mwari kana vachibvunza vari kuda kuti vazive kuti iwe unoziva here kuti ndani ari kutaura newe. Saka Ezekiel wakabuda pachena kuti Mwari, ndingangodaro ndine zvandinofunga toward this situation, but iyi situation I surrender to you, imi bedzi ndimi munoziva. Ukangosarenda pakuti Mwari vanoziva, vanoshanda newe. But ukaita sekunge une zvaunoziva, vanombokuti imborova. Mwanakomana wemunhu Ezekieri, mapfupa angararame here aya? Ezekieri waigona kutaura zvaanogona kutaura nezvaanofunga, but akaziva kuti in the presence of God, I don't need to think about anything else. I need to surrender the way I think to the mind of God. Mwanakomana wemunhu, mapfupa angararame here aya? Ndokubva ati, imi ndimi munoziva. Mwari ndokubva vati, kana watendera kuti ndinoziva, ndaakushanda newe iwewe wacho usingazive. So Ezekiel wasurrender to the mind of God. Mwari ndokubva vati, "Iwe uchitaura kumapfupa, speak to the bones." Assignment yaapiwa yekutaura kumabhonzo iassignment inogamuchirika kumunhu ari mature kana kuti ane knowledge, anoziva kuti ndiani ari kundituma rinzwe. Assignment yapiwa Ezekiel, aigona kuti, "Mwari, handingataure kumabhonzo." Dai atanga ava munhu ane nzeve anonzwa kuti nditaure naye. But Ezekiel ari kusurrender kuknowledge yaMwari nepower raMwari rekuti as long Mwari vati nditaure nechinhu ichi, chinhu ichocho chatodesignwa, chatocreatwa kuti chive neability yekunzwa nyangwe chisina nzeve. So Ezekiel apiwa assignment yekuparidzira zvisinganzwe. Oh, but ivo vachida, nekuti pane dzimwe nguva dzekuti Mwari vakutuma kushumira, but uri kuona kuti audience yacho haisi kuteerera, wobva waregedza. Izvozvo zvinokuprova kuna Mwari kuti masangano asingateerere, nekuti iwe kana vakuti taura, iwe ukatovateerera unotaura. Vanhu vakasakuteerera, unoramba uchitaura nokuti uri kuteerera Mwari atitaura. Saka vazhinji nevekuti akataura chinhu, vanhu vakasateerera, anoregera. Yet amuti taura ari kuda kuti utaure, but wauri kutaurira wacho haasi kuresponda positively. Wakarega ndisiye papo. So Ezekiel wapiwa assignment to prophesy to the bones, ndobva atanga kuprofita the mind of God kumabhonzo: muchava nenyama, muchava namarunda, muchava namamuscles, uye Mwari uchatendera kuti mweya uye mamuri, muchararama, muchava vanhu. That was the prophecy. Ezekiel 37 verse 7 yobva yati, "As I was prophesying, there was a noise, a rattling sound. Bones were moving, bone locating the other bones." Kureva kuti chakaattracta prophecy, chakaattracta manifestation, haisi nyaya yekuti mabhonzo akaoma. A nyaya hombe ndeyekuti nyangwe akaoma, aita the right order, nokuti chinoda kugadzirwa apa munhu. Panoneeda a setup kana kuti a skeleton inokavhwa neflesh to become human, nokuti these bones were scattered. Ezekiel haana kuparidza mai musangano. Zvanzi, "As I was prophesying, there was a noise and a shaking in the valley." Bhonzo rimwe nerimwe rikatanga kutsvaka rimwe raro. Kureva kuti chakaattracta manifestation irespond yebhonzo kuprophecy, kwete nekungoti "I receive," but kuita the right move that will attract the blessing. Nguva yatararama, vaprofita vaMwari variko, vari kutaura pfungwa yaMwari muupenyu hwevanhu, but hakuna manifestation of the prophecy. Why? Vanhu vakafungidzira kuti pakangoprofitwa, it's more like magic, it must happen nokuti ndati "I receive." Statement yekuti "I receive," it's biblical, it's a sign yekuti unotenda zviri kutaurwa. But "I receive" nemuromo haikonzere receiving. Receiving inokonzerwa neright action yawaita pashoko rawanzwa. Chiprofita chaprofita kuti muchava nenyama, muchararama, but zvisati zvaitika, verse 7 yaEzekiel 37:7 yati, "There was a movement in the valley, bone locating its bone." Kureva kuti kana mabhonzo anga ari scattered, chaitanga chadiwa pasati pazadzikiswa chiprofita, order. Bhonzo regumbo rinojoinana nerimwe regumbo, remusoro dehenya wokunguruka, musoro uchiuyawo pamutsipa, pofomeka a skeleton. That skeleton ndiyo inoattracta the flesh upon, nokuti chiri kuda kugadzirwa naMwari vanhu. Saka pakaita gumbo riri kuko, ruoko riri kuko, kana Mwari vakaririsa nyama yacho, chinonzi munhu hachibude. Yet Mwari varirisa chinhu, but chinonzi munhu hachibude, nokuti chinonzi munhu harisi gumbo, chinonzi munhu haisi nzeve, chinonzi munhu incomplete. Kuzara kwandakaita, so zvoreva kuti mutumbi wangu ora tikaupazapaza, gumbo uko, musoro uko, mutsipa uko, kana pakaprofitwa kunzi muchava nenyama, as long gumbo richiri uko, ruoko riri uko, zvinokonzera kuti Mwari vacho vaite sekunge havana power kana kuti havari chokwadi. Why? Nekuti chiri kuda kugadzirwa, panotanga paita mabhonzo anogadzirika. Mabhonzo, Bible rati, "Bone moved to its bone." Kureva kuti pane unity yemabhonzo asati areceiva the flesh. Dambudziko ratinaro in our times, I love and respect prophets, but people have neglected teaching. To a level yekuti when you teach people, they think you're a small boy. Kusvika what I prophesy your house, I see your car. Teaching is the foundation inoattracta manifestation yeprophecy. I'll repeat. Kuziva zvaunofanirwa kuita ndokunogona kuattracta zvida kuitwa naMwari. Bhaibheri rinoti makore akazara nemvura, mvura inoturuka panyika. Kureva kuti there is a system yekuti no matter wakaprofitwa kana zvikataurwa neagreat man of God, as long bhonzo risiri pane rimwe bhonzo, hapana nyama inouya. That's why Ezekiel ati, "Pandaitoprofita handina kuona nyama, but as I was prophesying, I saw a movement of bones, bhonzo richitsvaka rimwe racho mumupata kusvika yava a skeleton. Mwari ndokuzorilisa flesh nemamuscles." Chiri kuda kugadzirwa kana ari munhu, the scattering of bones will never attract the miracle, although the prophet is the prophet of God. Order yandiri kutaura yemabhonzo iteaching yaunofanira kunge wanayo according to the word of God. Kunamata haisi magic. Kunamata is to live by the principles of God, is to walk in obedience according to his word. Kana pakaita great prophet of God akaprofita zvaanoprofita, as long bones are scattered, flesh will never be released. Saka pane pamwe patinofungidzira ndomumwe muprofita wacho haana power. Kana akava powerful, pane chinogona kudinaya manifestation. Do you know kuti Mary waprofitwa, wataurwa naye naangel Gabriel kuti uchava nemwana, akangodhivhosa chete naJoseph, hazvichaita? Why? Nokuti Jesu waari kufanirwa kubereka is the son of David. Ane rudzi rwekwaDavid ndiJoseph. Saka Mary akaseparata from Joseph, nyange akaprofitwa nengirozi inogara mupresence yaMwari, it will never come to pass. Why? Nokuti waachabereka wacho ane masurname two, son of God and son of David. Ndeyekuti there must be a connection in the lineage of David chinoattracta kuti Mary atakure the pregnancy. Challenge in our time, no matter the prophet is a true prophet of God, if bones are still scattered, flesh will never appear or manifest. So it's very important to have teaching or knowledge concerning kuti bhonzo rinofanirwa kunge riri papi. Prophecy yeshoko raMwari rinodai so: "Give, it shall be given." Kureva kuti ukapa, automatically wapinda mudimension yekuti upiwe. Rikaparidzwa iroro kunzi ukapa uchapiwa, ukati amen, as long ukazorega kupa, nyange wakati amen, hazviite. Hariti pakaparidzwa zvekupa ukafara uchapiwa. Zvinonzi ukapa uchapiwa. Kurati iprophecy ine condition inomirira iwewe. Ukasatopa, even Mwari ariko, haupiwe. Angatovadzivisa vanhu kuti vakupe ndiye, nokuti naiye muranda weshoko rake. Challenge yatiinayo ndeyekuti the bones are still scattered, yet they are still singing, "I receive, I see things turning around." Matheme tinogona kuchinja gore negore, but upenyu hwemunhu usingachinji. Chechi unogona kudzichinja ukaneta, life yako isiri kuchinja. Reason iripo, Christianity is when you live by the principles. Haisi type yechechi, itype yemunhu yashandurwa neivhangeri kuti igone kureceive the promises of God. So I want you to hear me very well. Ezekiel is a true prophet. Akaprofita under the guidance of the Spirit of God, but chakaattracta manifestation haisi nyaya yekuti the prophet is a true prophet. Zvanzi pa37 verse 7, "As I was prophesying, there was an earthquake, a rattling sound, bones moving, bone to its bone, bone to its bone." Bhonzo richienda kune rimwe bhonzo raro. Haina kunzi bone to bone, bone to its bone. Kureva kuti muvalley maiva nenoise yekuti bhonzo raJohn regumbo raishedzera kuti maoko aJohn ari kupi, musoro waJohn uri kupi. Haisi nyaya yekuti bone to bone. true prophet of God. But what attracted the manifestation of prophecy is the response of the bones in action. Problem yedu, we don't respond to the word in action. Tinongoti, "Powerful, great word, Mwari vataura kuupenyu hwedu." Mabhonzo akaprofitwa nyama. Hakuna akaomerwa asingade provision. Aigona kutosimuka oti, "I receive, powerful." But chakakonzera kuti mabhonzo ave nenyama, action yakaitika. Bhonzo parakatsvaka rimwe racho, the skeleton was complete. Mwari chaari kuda kugadzira apa munhu. Kuti pave nemunhu, there must be bones, kwete ari scattered, ari united. Kureva kuti chakatanga chafomeka is the skeleton. Skeleton yapo, it attracted the flesh. Saka challenge yatiinayo, the prophecies are coming day by day, but the bones are still scattered. You don't worship God, you don't do according to his ways. Kana iri worship, you don't. Kana iri giving, you don't. Kana iri prayer, you don't. Kana iri fasting, you don't. But ukaatenda church, unoti, "I receive." Iyo zvinosvika rini pawakatanga kuti, "I receive"? Dai zvakawandisa ka. Handisi kuti kuresponda kuword uchiti, "I receive," hazvisi biblical. Zviri correct, but zvinokusiya uri embarrassed for a long time, uchingoti, "I receive," and nothing can change. Unoro ndinzwe, tsitsi dzaJehovha dzakavigwa muknowledge yauchaita pakuita zvinotaura Mwari. Dai Mwari aingoperedza netsitsi bedzi pasina knowledge, ai haifanirwa kutaura achiti, "Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo," nokuti vanhu vake, ende ari kubvuma ndevake. Dai Mwari vaingoshanda netsitsi chete pasina knowledge yaunofanirwa kuacquire neaction yaunoita, havaifanirwa kutendera kuti bhuku rinyorwe kunzi, "Vanhu vangu vaparara." Ko kana vari venyu, vaitirei tsitsi ka? Ndokubva ati chikonzero chaita kuti vaparare, they lack knowledge. And knowledge yavalacka iyoyo, nyangwe Mwari ariko, ari kuti, "Chikwata changu, but chakuvara." So you must acquire knowledge. After acquiring knowledge, you must do what you are supposed to do. Chakakonzera kuti mumupata muve nenyama, mabhonzo ave vanhu, haisi nyaya yekuti muprofita anga ari powerful. Inyaya yekuti as he was prophesying, there was a move. Remember, Ezekiel haana kuprofita kana kudeclare achiti, kana kudzidzisa achiti, "Ndapedza kuprofita, so munhu ngaafambe, bhonzo ngaritsvage rimwe nerimwe." This knowledge was hidden in the bones. Kureva kuti when I preach, knowledge iri mauri ndo inogona kukupusha to action, nokuti izvi papa ndikuita ndikukuinspire, but the real truth, there must be the word of God in you. Rinofanirwa kukupusha, rinofanirwa kunge riri imomo, rekuziva kuti rataurwa iri rinoda kuti ndiite. So mukuru, ndinzwei. Ezekiel akaprofita kuma, hakuna chinonakidza kuti pauya muprofita mukuru muZimbabwe, takaomerwa kudai, obva aprofita a bright future for the nation, oprofita zvikuru, tosimuka tobva tati, "We receive," and we do nothing about it, and we do nothing about it. Anodzokera kwaabva, tosara tichiti havasi vanhu vaMwari, vakomana kuda kutisimbisa hakutaura. Ezekiel prophesied to the bones. Mabhonzo ndokubva aita a movement, bone to its bone, which means there was order before manifestation. Order is a sign yekuti mabhonzo anga aine knowledge yekuti zvataurwa, nyange tichizvida, but zvinoda kuti tive panzvimbo yakadii, tiinani. So bone located its bone. Imwe blessing yaunoda kuti Mwari vakuitire izvezvi, iwe utori bhonzo rakaomerwa, ende Mwari nevatumwa vari kuprofita blessing palife yako, but pane bhonzo risiri panzvimbo. Une mwana asiri mumba wako, and you want God to bless your family and your life, but mwana ari kuChinhoyi wako. Bhonzo riri kutadza kuziva kune rimwe. Inzwa, reason yeblessing is for you to become a blessing to others. Richiprofitwa kuti zvinoita mushe vakuru, bhonzo ndariona risiri panzvimbo, but riri kuita receive, nokuti richitobva pano riri kuenda kusmall house. Bhonzo Mabhonzo andiri kutaura avanhu vakaomerwa but vafitirwa nyasha dzekuti Mwari anovatumira shoko ravo rinovachinja, but vachiparidzirwa kudaro, achibva pano anoenda kuscattering. Yet chakaattracta manifestation, they were united. Zvandakapinda nemumupata mune mabhonzo akaoma, there were so many and they were scattered. There were so many and scattered, but paakaprofita, zvanzi there was a noise and a movement. Movement iri kuitika nderekuti bhonzo rakutsvaka rimwe racho. Nguchiprofita ndechekuti pave nevanhu, saka hapagone kuitwa munhu kana gumbo remunhu riri kuNorton, musana wemunhu uri kuChegutu, pfungwa dzemunhu dziri kumusoro wemunhu uri kuBindura. Kuda kuti the skeleton must be formed first and the flesh must be released. Chimwe chatadzisa Mwari kureleasa blessing pamusoro pelife yako, hazvino kuti hauna kuparidzirwa shoko rezvokwadi. Zvinogona kuti pawakaparidzirwa uri kuramba une makumbo ari kuChegutu, musana uri kuChinoi. Saka blessing ida kureleaswa iri kudemanda unity of bones more than being dry as a bone. I know things are dry, things are tough, but the Bible remains the same. There must be order even during the time of dryness. Unoziva kuti when things are dry, kana zvinhu zvakaoma, so munhu anogona kujustifya kuti haa, Mwari anogona kuzongodzidzisawo kuti madhiri acho anotodiwa because tinofa. Hakuna Bible remagood times, hakuna Bible remabad times, hakuna Bible rehard economy, hakuna Bible reeconomy yakanaka. The same Bible riri kuparidzwa kuAmerica, Washington DC, noriri kuparidzwa futi muZimbabwe. Hapana mapeji anobviswa. Zvinotaura Mwari zvimwe chete kuAmerica ndo zvaanotaura kuZimbabwe. So challenge yatinayo ndeyekuti when things are dry, we love prophecy and we hate teaching. Why? We want a shortcut for it. Yet shortcut yatinoda kushandisa through prophecy is the longest cut. Why? Because it will take time for things to manifest. Nokuti Zeke paakaprofita, haana kuti pandakaprofita ndichingopedza nyama ndokubva yauya. Zvanzi, as I was prophesying, chakatanga kuitika hakusi kuuya kwezvataurwa, but kufamba kwemabhonzo anga achiudzwa zvichaitwa. There must be the right move of bones before manifestation. Tine zvinhu iko zvikinzwa. Sara akaita nguva refu akachembera asina mwana, svika ashanyirwa nemutumwa, but mutumwa ndokubva ataura achiti, gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Even Sarah apinda mubarrenness for almost 60 years or 70 years, anonzi pregnancy yako inoita futi 9 months. Why 9 months kumunhu ari so desperate? Chaari kuda chacho, nyange ari desperate kuti ave mwana akasvika, it takes 9 months. Saka Mwari hawana kuti kuna Sara, hawani nguva refu, ndikuri kutaura naMwari chai, saka tongoita 2 weeks otova nemwana wako. Ah, there must be the right order on the ground to attract the manifestation. Masituations atinawo, they are very dry, and we thank God for the prophets in our nation, but pane danger. The prophetic move is rubbing away the teaching. Izvozvi munhu akaenda kuchechi kuti rivhurwa adzidziswa, ndinonzwa kuti munhu wacho haana power. Svika ati, "Uyaya, ndaona zvakati, ndaona zvakati," onzonzwa kuti ndokuchechi, ndo baba. Can I shock you a little bit? Isaiah chapter 38. Isaiah akatumwa kuna Hezekiah kuti, "Profita mudharo, muudze kuti waakutofa, put your house in order." Isaiah ndokubva ati, "Thus says the Lord, uri kufa, rongedza zvinhu zvakanaka, put your house in order." Ndokubva atena achienda. Uyo aprofitwa ndokubva atarisa kumadziro, ndokubva atanga kuti kuna Mwari, "Mwari, rangariraiwo mufambiro wandakaita." Mwari ndokubva vati kuna profeti wavo, "Dzokera futi uwedzere dzimwe 15." Prophet vakachallenjwa nechavaprofita, vakachinja prophecy. So which is more powerful is the way you walk before the Lord. It can change any kind of prophecy against your life. Zvanzi, "Mwari, tarirai mufambiro wandakaita." Haana kuti, "Mwari, zivai kuti ndo baba vedu vaIsaya." Ah, haana kuti, "Isaya, ndipewo kundiso." Ah, lifestyle yake ndo yaakabhenka nayo kuti, "Mwari, rangarirai mufambiro wandakaita." Mufambiro wacho waiutora kupi? He was taught how to walk before the Lord. I respect the prophetic, but the prophetic has bewitched people to a level yekuti we neglect teaching. Wese anodzidzisa will never attract people in Zimbabwe. Vanhu vari kuda, "I see things happening tomorrow by this time, I see things happening." Ezekiel was a true prophet of God. He prophesied in the valley. But chakaattracta manifestation haisi great prophecy. Zvanzi as I was prophesying, bones begin to move. Kurati there was a movement of bones before the manifestation of prophecy. Bhonzo richitsvaka rimwe raro, bone to its bone. Mabhonzo aungana chachi skeleton. Hanzi then I saw flesh coming. Kureva kuti pane zvinongouya kana munhu aaright place zvisinei nekuti wakaprofitwa nani. Prophetic word is true kuti Mwari vati nyama iri kuuya, but nyama haina kuuya because the prophet is the true prophet of God. Nyama yakauya nekuti zvanzi as I was prophesying, bones began to move, bone to its bone. That statement iyoyo inongoreva kuti order, bone to its bone, order. Order inobva papi? Pashoko. Order iri ine zvinhu zviri kudiwa naMwari muupenyu hwako iri muword. So pakashayika the right order, no matter pane great prophecy, wazora oiri yakadii, as long the inzwai, Christianity, chiKristu nekun'anga zvakasiyana. Magic nekuoperata kunoita Mwari is different. Okay, let me get download it this way. Makamonzwa izwi rekuti mhiko, kuti ukapiwa mushonga wopiwa mhiko, ukatyora mhiko mushonga haushandi, ndizvo ka? Saka kufunga kwenyu chiri powerful chii, mushonga kana kuti mhiko? Now you are answering me. Ndikapiwa mushonga wandiinawo kunzi ndewo promotion kubasa, but handifanirwe kunwa tii nemukaka, ndikanwa mushonga woregera kushanda, chine power chii, mushonga kana kuti mhiko? Kuda kuti mhiko is the teaching that makes the juju to work. Kundinzwa iwe? Prophetic word riri powerful, but mhiko yacho yeorder yandiri kuparidza ikashayika, mhiko iri powerful than the prophecy. Why? Nokuti mushonga hauna simba ukatyora mhiko. Saka mhiko iri powerful than mushonga. Saka munhu waMwari wafuta akakuprofita, but ukasararama zvinodiwa naMwari, kuda kuti uri kutyora mhiko, prophecy yacho becomes useless. Yet it's powerful kana waakuziva mhiko yacho. Maybe to put it this way, Ezekiel profita, vamwe mabhonzo akangoti nhasi prophet vauya nhasi, takaomerwa so mumupata munomu, inyasha chokwadi. Saka ndiri kuona nyama ichiuya. Rimwe mabhonzo akati amuoneka, tanzwa nekuomerwa, ndiri kuona mamuscles marunda achiuya pamuri, munoita hondo huru yaJehovha. Nomwe mabhonzo ese mumupata akati glory, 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 vanosidha mamwe achimhanya, mabhonzo achisidha ma20 ma30. But manifestation now, and as I was prophesying, there was a noise in the valley. Noise inorepresenta opposition. Whenever you want to do what God says, you don't attract support because it's a faith movement. Every faith movement haigoni kubatwa nemunhu ari munatural movement. Imagine kuti Abraham anonzi uya kugomo, iye obva atakura huni. Inini kwandobva kuti unotsvaga huni kugomo, but Abraham for 3 days anga ane svinga rehuni achienda kumeeting kugomo. Dai akasangana nevanhu, aipiwa counseling kuti vakuru, aiwa, munoremerwa mahara, dzinisi kudhonza mushe dzizere uko. Every movement yefaith hauattract support from those who are carnal. Imagine mabhonzo paaifamba mumupata imomo, zvinoita kuti paite noise, ifriction, kugumana, kudhumana, kutsvaka. Kuda kuti pese paunotanga kuita obedience according to the word, unoita friction nevanhu vari carnal. You will never get support from a carnal man when you are doing a spiritual thing. Iwe ndiwe bhonzo ende wakaomerwa, noise iri kuitika ignore. Chauri kuda iwewe inyama, kwete noise. There was a noise in the valley. Pese pane prophetic word pane noise. Why? Nokuti the prophetic word is the word of God. So vari kana hambofa vakamira newe paprophetic word. Sa mumupate mumenge ngori kakakaka, mabhonzo achirova. Inzwa, tsoka ndo dzinogona kufamba, dzagara dzichifamba, ndo dzakafamba. But kana uri musoro, nekuti kana zvanzi bone to its bone, kana uri musoro haugone kufamba, but unofanirwa kuloketa kune zvimwe zvacho kuti skeleton ikwane. Saka ndofunga chakaitika, that's why Bible rati there was also an earthquake with the shaking, kureva kuti musoro wakabatsirwa nekusheka pari kuita zvinhu zvekuti pari kungorerekerawo kunotoziva kuti kumabhonzi angu ari uku, zvikarereuko anenge achitsvakawo. Kureva kuti inzwa, une zvausingagone, but the word of God will shake an environment yekuti unopedzisira wakugona zvausingagoni, nokuti iye ane nyasha dzaanoita dzinocreata kuti usvike pakuzviita. Preach this word. So I prophesied to the bones. Mabhonzo, inzwai izwi raJehovha. Mwari vari kuunza nyama pamuri, Mwari vari kuunza mamuscles pamuri, muchatova hondo huru. Prophecy yapera. Hameno kana pane akamboprofitwa pana pavakatoprofita pai vakapedza. Paane nyaya is to do what attract manifestation. Chese chiprofita chine knowledge yaunofanirwa kuakwaya what to do. Ichokwadi Mwari vane zvavoda kuita pauri chirudzii, nokuti pamwe pacho zvamaitirwo hazvichaitwa kuti zvisvike pazvinosvika, iwewo wacho ndiwo uchatozvipikisa. Imagine Joseph, kana warota uri mambo kuEgypt, kaendero hauna kutsanangurirwa zvekuti unogona kurwa nekaendero, nokuti kaendero kacho kunenge hakusi kuenda kutengeswa. Okay, can I talk to somebody? Joseph chake kurota ari chef, mari yetransport haana, ende kwaarota ari shefu kure, but haana mari yebhazi. Mari yebhazi kuvengwa nevakoma. So uri kuona kuti the negative can be used by God to take you to the positive, but ukasvaziziva you can fight your own manifestation. Mumupata maprofitwa mabhonzo, but nyama isati yauya mune earthquake yakaitika. Nyama isati yauya, mabhonzo akatanga kutsvaka mamwe awo, which means there was order. Order attracted manifestation. Chiri kuda kugadzirwa mumupata umu, vanhu masoja anenge akamira. Saka as long gumbo riri kumarondera, musoro uri kuchiweshe, munhu iyeye haagadzirike. Saka Mwari vasati varilisa nyama vanotarisa kuti panoda kurilisa panei. Do you know the first, I'll read from you, Genesis 2 verse 5. The first problem yakaitika mugadheni ndeyekuti mvura haina kutenderwa kunaya. Iyo miti yako, Mwari havana kutendera mvura kunaya. Chikonzero, I'll read Genesis 2 verse 5. All right. Right. Before any plant of the field was in on earth, and before the herb of the field had grown, for the Lord had not caused it to rain on earth, because there was no man to till the ground. There was no man to till the ground. Mwari ndokubva ati mvura ngaimbomira kunaya, nokuti hapana munhu anorima. Yet hapasiripo pakasikwa munhu. Genesis 2 verse 5, munhu angasikwa kudhara. Kusikwa inonzi creation, kuumbwa inonzi formation, to be formed. So man was created but not yet formed. He was a spirit being. A spirit being, munhu wemweya, haasakuri, haabate badza, ndewemweya. Saka Mwari vari kuti handigoni kuririsa mvura panyika kana paine munhu wemweya, nokuti panodiwa munhu wenyama anoita cultivate and take care of the garden. Ndo Mwari pavakazotora ivhu vakafoma munhu. So by formation munhu murume ndo paakatangira mukadzi, but by creation hakuna akatangira mumwe. He created them. That's why I have a challenge paunderstanding yevanhu yekuti ah, mukadzi, ah, ah, zviite kuti mukadzi ashandiswe naMwari, ah, is a weaker vessel, kuzodii kuzodii, nokuti e murume ndiye akatanga, ukazouya mukadzi. Ah, zvauri kuti munhu murume akatangira mukadzi handizvemweya, ndezvenyama, but kunamata tonamata pamweya, in spirit and in truth. So according to the spirit we are equal. Ende inzwava, chinoita kuti uone mukadzi pakuparidza inyaya yekuti you are still carnal, you don't know the spiritual things. Why n'anga yechidzimai ikasvikirwa muchiti asekuru? Aukambona asekuru vane mazamu here? Vanenge vachiti kudii pan'anga? Vari kuti the spiritual identity is the true one, ndo yatiri kudhila nayo. N'anga yechidzimai ikasvikirwa, hanzi gogo anonzi asekuru, ivo vaine brand asekuru. Tiri kuti zvatiri kuona handizvo. But chaamo chisingaoneke ndizvo. So mukadzi kana achishumira haasi daughter, rega ndibvise kuchirungu mani. Hakuna daughter of God. Why? Kana tava muna Kristu, we are sons of God. The identity is from Christ. Kuna Mwari hakuna mukadzi, hakuna muJew, hakuna slave, hakuna ari free. We are all the sons of God. Why? Identity yedu tinoitora muna Jesu. Saka n'anga yechidzimai ikasvikirwa naasekuru, identity yake atova sekuru. Is the spiritual thing. I'll leave that one. So Ezekiel aporofita kumabhonzo, but nyama haina kuuya automatically because he's a true prophet and ane mweya waMwari. Zvanzi, as I was prophesying, there was a movement in the valley. I'll repeat this statement. I respect and love the prophetic. Is the move of God. But here's the challenge in our nation, maybe in Africa. The prophetic has rubbed away the teaching. Vanhu havadi kudzidziswa, vanongoda kunzwa kuti I see things happening, I see things happening. Let me help you. Zvese zvaunoprofitwa zvine zviga zvaunofanirwa kuita, zvaunofanirwa kuziva nekunzwisisa kukonzera manifestation. Handiti why you believe in prayer? I believe prayer. Mwari unonzwa minamato, munamato une simba. The prayer for righteous availeth much. But ndikanamatira mukuru wavo ndikati, "From today be an engineer in the name of Jesus," haana kuita engineering ega. Ndiye anogona kumubvisa ruoko kuti munhu washe, ndaidawo rese rese. Hazvina kuti haadi minamato. Anotoziva kuti Mwari anoita zvishamiso, but ega anobva aziva kuti pandiri ha panotoshamisa hazviite. We must acquire knowledge and know what to do, because chakakonzera kuti mabhonzi ave nenyama imovement more than prophecy. Dai akaprofitwa ari scattered, hapana nyama yeuya, because Mwari vada kugadzira vanhu. They must form a skeleton. Skeleton yoreceive flesh, kureva kuti order pachayo ine nyaya, despite kuti unopinda kuchechi kupi, kana prophet wako ari powerful zvakadii. Jesu auya kumba kwaJairasi, akaburitsa vanhu vaichema mumba, ndokubva apinda naPeter nevabereki vemwana naamai vemwana. Vamwe vanhu akavadzinga mumba. Alright, haana power here rekumutsa munhu vanhu havarimo? Anaro, but indava ari kucreata such an order. Ari kuti as long pane vanhu vari kuchema mupresence inonida faith, they must be out. Hear me very well. Challenge yatiinayo ndeyekuti takaneglecta teaching because so many prophets have risen. It's good for a prophet to prophesy, but not to neglect the teaching to people, where there are things they are supposed to know. Even pakaprofitwa uka Mary uchava nemwana, ndinoziva sei, zvinogona sei ndisina kuziva murume? Mweya Muchena achauya pamusoro pako. Let me explain mystery nyaya iyi. Ukaprofita munhu ane munhu waanodanana naye kuti muchava nemwana, akasabvunza, anyura, because anongonoudza murume wacho kuti chachayo zvanditoita. Ko Mary was in relationship. Muprofita asina murume ndiye angavhunduke sterek. Ari pamurume, ukamuti tichava nemwana, anomubvunza kuti ndonguva yekuti tichiita mwana. Saka Mary paakati zvinogona sei ndisina kuziva kuti ndisina kurara naye, ndobva akanzi, "Aiwa, chirimira tikupe order. Mweya Mutsvene ndiye achava pamusoro pako." Saka tsana vakada kuuya, unongovaudza kuti hamusi mweya, endai uko. Unobereka asiri iye, nokuti wakaudzwa kunzi uchabereka uri murelationship already. Ah, pana anakirwa. Eh. Order is so important, ndo yakaattracta nyama. Aya ino scripture toida sterek kuti mabhonzo akava nenyama. Mwari akati maprofeti akaprofeta, mabhonzo akava nenyama. Dry bones will live again. They will live again when they've taken the right path. Akaprofita bhonzo rikaramba riri scattered, hapana nyaya. Chiri kuda kugadzirwa apa hachibude. Mwari vane zvavarida kugadzira nekuita neupenyu hwako, but your mind is still scattered, your behavior is still scattered, your faith is still scattered. Kana munhu washe akaprofita zviri deeper, as long you are scattered in obedience to the word, it will never come to pass. Akati harikari kude chechi iyi ndo iri powerful. As long mabhonzo asiri panzvimbo, skeleton isati yafoma, flesh will never be released. Nekuti chinoda kugadzirwa pamunhu kwete chinhu munhu. Dai paida kugadzirwa chinhu vaingomwaya nyama chero gumbo rikaitawo zvaraita ruoko rikaita, but Mwari ari kuti, ah, I want to create a vast army of Israel. Saka vanhu ngavazive kuti pese panoda kugadzirwa chinonzi munhu, there must be a skeleton inonida flesh. Where is your skeleton in obedience for the flesh to be released? Where is your skeleton in business for the blessing to be released? Kana shoko richiti anoropafadza kubata kwemaoko, maoko ngaabate, kwete kuti hai ushe munoshamisa, tiratidzei, ruoko ngarubate. The blessing iri kuattractwa nekubata kweruoko. Challenge yatiinayo ndeyekuti even maoko akasabata, munhu anongoti, ha, pane zvinoda kuitwa naMwari zvikuru. Havaite kusvika iwo akuziva zvinoitwa. Ah, let me help you. Acts chapter 3, Peter akasvika paBeautiful Gate, akataura nemurume waakataura naye kuti mari hapana, but Jesu wandinaye, simuka ufambe. Ukarevereka zvakanaka, rinoti Peter ndokubva abata murume kupfugamai muwasha, ndokubva ataura kuti nezita raJesu muka ufambe. Munhu haana kusimuka kusvika Bhaibheri rinoti Peter, he stretched his right hand and raised the man. Murume paakamira, he received power in his ankles and joints. Kureva kuti Jesu nyange ari powerful, aitomirira power raPeter kuti rake rishande, nokuti murume uyu paakanzi, "Rise up in the name of Jesus," haana kuraisa. Peter ndopaakatoziva kuti aiwa, pari kudiwa tsano vanotomboraiziwa futi. Simba ravari kuda vachariwana kana ndambovapawo rangu vasimuka. Indaa Peter ari kubatsira munhu kudai so, munhu anga asingapinde chechi, aigara padoor rechechi, kugate, saka zvinoparidzwa mukati haatombozwa zita raJesu rine simba mufati mafanisi. Saka pakanzi the name of Jesus, akati watanga zvechechi. Ati Peter ndobasa ndokutorevesa, kasimuka. Aida kuti Peter anyadziswe kuti dzangoparidza munhu haana kusimuka. Peter akati, mai ndopindira, Jesu akanonoka ndokusimudza. I'm sure that the reason why God chose Moses ahead of Aaron, Moses anga ane one character. Ndiye munhu akatanga kuuraya muIjipita vari kuEgypt. Mwari akatona ndiri kunonoka, uya tutanga. Saka tsanhu yechitauri musaurei munhu wanhu netitetesi. Moses anga asingamiriri kuti vabude, aiurayira imomo. Mwari akatona kuti anonoka, mukomana atanga. When bones are dry, prophecy of flesh, it is so attractive. Unongonzwa mabhonzo achiti, "I receive. Thanks, man of God, I receive." That is prophetic, it's good, it's biblical to receive the word that way. But chinozokonzera manifestation hausi muromo wati "I receive." Doing the right thing, being at the right place. Kana mabhonzo ari ako, mabhonzo unoaziva wega. Mumwe mwana ari kuNorton, mumwe ari kuChiredzi, mumwe vamwe tiri kuno kuDZ. Mabhonzo ako ari scattered. Saka unoti, "Mwari, bless my family," Mwari oda kuti mari yacho isvikire pano, but haizogona kumwaika kweso. Saka mabhonzo akangova panzvimbo, nyama inonyatsoita mushe. Handiziva kuti kutaura naye ma mabhonzo ako unoaziva. Tese tine mabhonzo. Vanotaura chirungu vanoti there's a skeleton in the cupboard. Une kako kuti ukavhura ukaona kachiti mwa. Vakuru, pane zvisiri panzvimbo izvezvi zvekuti kana ukademba zvakadii, flesh will never be released. Kune zvauri kushayiwa, kwete nekuti Mwari haadi kukupa, but pane order iri kushayika, nekuti akakupa, it must bless you, not harm you. Saka uchiona mwana wako akapasa kuchikoro grade 4, unomutengera kana macrayons, kana ruler, kana chichi. Haugona kumutengera pickup. Hazvina kuti hauna rudo, unaro, but pickup inomuuraya. Haasati amature to handle whatever you desire to give. Saka chinonyimisa mwana iyeyo pickup hakusi kuti akamakwa, immaturity. Zvimwe zvauri kushaya izvezvi haisi nyaya yekuti wakamakwa, hausati wakura kusvika pakugona kuzvihandla. Zvanzi Mwari havana kunayisa mvura mugadheni nokuti kwakusina munhu anorima ivhu. Saka makava dry nokuti hakuna munhu. Yet munhu anga asikwa anga ari wemweya. Kurati there are things we must do in the physical that will open the heaven spiritually. Unoziva here kuti Jesu atakamupiwa ari mwana, akazodevelopa to become a son? Nokuti paakaberekwa naMariya anga asiri son of God, aingova a child. Paakaenda kunobhabhatidzwa naJohani achibuda mumvura, Mweya Mutsvene ndokubva aburuka pamusoro paJesu. Mwari ndokubva ati, "This is my beloved son." So he became a son with maturity. Haana kuita son of God by birth, akaita son of God paakatora a decision to be baptized by John. Denga ndoparakavhurira achimupa mweya akura. Munhu kana agona kuenda kwaJohani, akuziva zvaari kuita. Akaswera ari kwaJoseph, musamupe mweya. Kuda kumupa mweya weipa kuveza matebhuriko. Kana afunga zvekingdom, release the spirit. Now people, hear me very well. I love and respect prophets. They are the true people of God, but they are erasing away the knowledge through teaching inoattracta the manifestation. Ani munoziva kuti Mwari haape mari? Haape mari, anokupa zvinoita kuti uve nemari. Even kudenga kwacho mari hakuna, hanzi vanotoishandisa muroad, ndeyemuroad, haitenge. Kune nzira dzesilver and gold. Saka pana akada kukupa mari, haaprinte. Hakuna mari inodhindwa. Ndeyenyasha, ivapeiwa vanamata vakomana, vapei yenyasha iyi. Bhaibheri rinoti, Psalms 23, akazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Tiri kuzodzwa chii? Chinofashuka ndo zvaunobata, what you do. Uku ndokunozodzwa uku. But manje generation yedu yazodzwa, but haina chayakabata. Ine faith chacho, mafuta anowanda kudarika mari. Akazodza musoro wangu namafuta, mukombe uno. Chiri kunzi mukombe chinhu chekuti ikapu yekucheresa mvura. It's a system, your source yekucheresa mari yacho, yekuita business, yekuita chinhu chaunohandla nekubata, ndo mukombe wako. Saka overflow inoita kumukombe, kwete kumusoro. Chinozodzwa namafuta musoro, but danger ndeyekuti kana usina kapu, musoro ukazodzwa, uchingotaura nendimi usina kana sendi, unzwa kuti this man is powerful but akabroka, haana mukombe. Akazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka. So the blessing inoattracta what you handle, what you touch. Ndakambonzwa imwe dzidziso manje. It's true, Bible rinoti ukapa uchapiwa. Ukapa panapa une mari yauchaita. Offering haiunze mari, inounza ropafadzo yekuti uite mari. As long usina zvaunoita, ukapa kuoffering usina zvaunoita, unopedzisira wasiya. Mwari hachinje Bhaibheri kana kuti une nharo. Bhaibheri rine nharo zvekuti rinofanira kukuchinja. I hear me very well. Kunamata haisi magic, maprinciples. First Kings 17 18, Elijah akanamata pagomo, akatiudza vanhu kuti, "I can hear abundance of rain." Osa kana muri mudrought, pakaparidzwa mvura, unozonzwa kuti zvaita manje, breakthrough. Apedza kuti ndiri kunzwa kutinhira kwemvura zhinji, ndokubva apfugama achinamata. Mukunamata ndomaakazova nerevelation yekuti a zvandaprofita nekunzwa izvi hazvioneke kusvika taziva zvinoitwa kuno. Ndokubva ati kumuranda wake, "Go and look towards the sea." Ama sea water imvura yakanaya. Chirungu mvura yakanaya inonzi water. Iye aprofita rain ichanaya. Inda vachinotarisa kune yakanaya, vachitadza kutarisa kune ichanaya. Ari kuziva kuti water ine asystem yekuti yakanaya ndo inozonaya. Ando evaporation here? Samuranda aitumwa kunotaridza towards the sea, kuda kuti muranda aigona kupikisa kuti mudhara, aiwaka, mati rain kwete water, kumunonditumirei kuwater isi takamirira rain? Muranda paakadzoka akati, "Ndaona chinenge chibhakera manje, like a man's fist rising." Munhu waMwari akati, "Mvura yaakuuya." Ah, ini kana yaakuuya inofanirwa kudai ka. Apa ari kuti yaakuuya, iyo zvichitodai. Mvura yaari kuda inofanirwa kuita fall, ndo inonzi rain, it falls. Iyi yaari kuti iri kukonzera ichauya, ndo iri kuita rise. Izwi rekuti rise is the opposite nerekuti fall, but rekuti rise ndo ramuudza kuti something is about to fall. Kuda kuti ari kuunderstanda order, kuti something must rise to attract what you are waiting for to fall. Makore akazara nemvura, mvura inoturuka. Saka kare ndaifunga kuti mvura inobva kudenga, mvura inobva kuno toidzorerwa nedenga. Eh, mvura inobva kunoko yoenda yodzoka. Sa munhu waMwari akaprofita ndokubva azopfugama akanamata Mwari akati, vakuru maprofita yenyu, but order pane zvinofanirwa kuitika ikoko. Order, enda kutuma munhu anotarisa kusii. Sa munhu maonero ake akandinakidza manje, zvanzi chinenge chibhagera. It means what man is doing attract what God has promised. Hauna kundinzwa? I saw like a man's fist rising from the sea. Can I go deep about the sea? Sea water iri salt. Jesu paanouya anoti mukatenda kuvhangeri rangu muchava munyu wenyika. So sea water kana iri salt and achiona something like a man's hand, ari kuti the hand of a believer will attract the promises of God. Because you don't give if you don't believe. Saka chiona utombounza hauzvitende. The hand of a believer, nokuti sea water iri salt and a believer akafananidzwa nemunyu. Saka paari kuti I've seen something like a man's fist rising from the sea, ndopaakati mvura yakuya. Yet something is rising, but ndopane prophecy yekuti something is about to fall. So here is my question. Chii chiri kuita rise to attract a prophecy yechakanzi it must fall? What business are you doing to attract the blessing in your business? Chii chiri kuita rise to attract what God has promised to fall? Kana pasina unofira muprayer saElisha achingoti aiya bandits, aiya bandits, enda munhu anocheka. Vakuru, something must happen on the ground to attract whatever promise from above. Nhamo yataita ndeyekuti isusu tinenge mabhonzo anzwa word rekuti you receive flesh, tobva tati we receive. Goreda, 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 wobva wachinja chechi. Haana pawa paakataurirana manje mota yacho handisi kuiona. Imba yacho handisi kuiona. Makaenda here kunofambirwa mastands? Aiwa, munhu washe akadeclare. Kunamata haisi magic, maprinciples. We are not heavenly minded to be earthly useless. We are not heavenly minded to be earthly useless. Pane knowledge on earth we must acquire and apply to attract something from above. Unoziva kuti Mwari pavakasika mhuka havana kupa mhuka mazita. Zanzi vaiti vakasika mhuka vaenda nayo kuna Adhamu. Adhamu zvaataura mhuka ndozvainova. Kuda kuti kune zvimwe zvisiri kudenga zvinewe. Zvekuti Mwari havamboita kusvika wataura iwewe. Mwari havana kupa mhuka mazita. Vaiti vakasika mhuka vati Adhamu taura. Kuda kuti kune zvimwe Mwari zvaanototemba kuti zviri ikoko. Ochi kuti munoshamisa zviratidzei, iwo achakukwenya newe unoshamisa zviri ikoko mani. Can you raise our hands? I'm sure we are here. Father, we thank you for speaking to us. Grant us the grace and the mercy to do what the scripture says. Mabhonzo asiri panzvimbo Mwari. Hasha dzakandibvisa panzvimbo. Kuchiva kukandibvisa panzvimbo. We pray for the bones to be united so that we attract the manifestation of the blessing. Pfungwa hadzisi panzvimbo, tsoka hadzisi panzvimbo. Asi Ezekiel paakaporofita, zvanzi ndiri mukati mekuporofita ndakaona mapfupa achitsvakana. Baba, dzoreredzai ubata mandiri, dzoreredzai discipline mandiri, dzoreredzai zvese zvakatiza, ndikava munhu ari scattered. Nokuti ropafadzo yenyu is about to be released, but may you put back the bones in the right place. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you people. Mwari vakuitire nyasha. We meet again tomorrow, same place, same time. Vhangeri rinogona kuwana futi pa Facebook. We are broadcasting live on Facebook, also on YouTube, and also on Twitter. Saka ukasauya pano unongoenda pa internet. You can get my lunch hour sermons every day, anytime, anyway. Thank you so much even for giving. It's good. Them this for many days. Finally, Paul became troubled and he turned and said to the spirit, in the name of Jesus, I command you out of here. At that moment the spirit left here. Muri kuona here mukoma Ola kuti vhangeri yataurwa nemusikana nderechokwadi? Paul muranda waMwari aiparidza zvokwadi yekuti vanhu vapone, but Pauro zvanzi wakatuka mweya, kuda kuti message was correct, but the spirit behind was wrong. So there are times yekuti munhu ari kutaura vhangeri chairo, but mweya uri kumusunda. Tine maagenda ari different. Ndinogona kusundwa nethe love of money, ndikakota mascripture, ndikaparidza Jesu chaiye, but chiri kunyanyondisunda kuri kubroka. But ndinokuvanza nemascriptures zvekuti vanhu vasati vamachuwa mukuandastenda vanonyatsonzwa munhu waMwari chaiye. Ehe, munhu waMwari, but the manner of the spirit. Saka Bhaibheri ichiti nzverai mweya, kwete kunzvera message. Ah, ah, pakunzvera message iri correct ka. Ah, nokuti inzwai ka, musikana ari kutoti hanzi ava varanda vaJehovha zvechokwadi. Paul waisevha Mwari, hanzi vateererei, vari kuparidza ruponeso, but mweya uchina kurati vanhu vaka. Saka Paul chaakaita, akaisa message paside, ndokuisa mweya, ndokuona kuti uyu mweya kauyu une hidden, hausiriwo. Chokwadi ndicho tiri kuparidza Kristu, but mweya. Saka pane pamwe pekuti Bhaibheri riri kuvhurwa, but handei pamweya. Saka zvemweya zvinonzverwawo nemweya. Kune vanhu vane mweya weruvengo, jealous, zvekuti every scripture anoparidza achitonera mumwe mufundisi ka, mweya chiri kumutuma ijealous, haisi kuda kucorrect, nokuti mweya wokuda kucorrecta unopfeka rudo. Hakuna anoramba kutsurwa. I'm sure ndakambopa this kind of a clip. Hakuna anoramba kutsurwa, but munhu unoramba matsuriro. Just imagine wasangana nemunhu ari kusvita fodya. Fodya inokwadza mapapu, but osvika nemeseji kuti kusafunda uko munoora mapapu, anokudza ndangu. Kwete kuti chake kuda kuti aoraiwa, haasi kuda mapapu akaora, but your approach haina wisdom, haina respect. Even kune vanhu vanogona kuva wrong, but kana ari munhu mukuru, munhu mukuru. Izvo zvazvichi Tinotaura nyasha, mazvita. Ndinotaura kuupenyu hwedu, tine nguva, Mwari, dzatinochema tichiti matinonokera, asi taziva kuti ya resurrection and life. Zvakafa, Mwari, zvinomuka. Baba, tichine hope nyangwe zvafa, nokuti imi ndimi hope yedu. Tichine tarisiro nyangwe marriage ita sekunge yabrekwa, asi imi, Mwari, you can still make a way. Mutsvene, wakatendeka, wakarurama, thank you for your word. Lazaro wakafa, tisi tiri kuchema. Tipei strength to move every rock, every instruction inodemanda obedience. No matter we are in hard times, grant us the grace to obey your word, in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus, amen. Era yemufundisi ndeyekutsvaga meseji yekuti vanhu vanzwe. Why? Nokuti unofanirwa kutsvaga meseji yekuti tinzwe, including inini. Handitsvake yako, ndinotsvaka yedu. Ini ndiri mouthpiece, zvekuti zvimwe zvandichataura zvinofanira kutoshamisawo neni. Neni ndofanira kudzidza kubva pazviri, nokuti ndiMwari ari kutaura kwatiri, kwete kwamuri. Saka pane danger yekuti vanhu vari kuparidzirwa knowledge, kuziva kwamufundisi. Havasi kuparidzirwa namufundisi, ari kuziviswa kuziva kwaMwari kuti naiye azive. So munhu auya kuna Jairus ari kuti, "Do not trouble the master, the child is dead." Yet Jesu wacho anomutsa vakafa, but munhu auya nevhangeri rekuti chisiyana naye nokuti zvafa. People, ukarely neinformation neknowledge iri muvanhu, level yekuziva kwake ndo type yaMwari wako. Inzwai, tonamata Mwari mumwe chete akafanana, but chinondishamisa, haaite zvakafanana kwatiri tese. I'll give you other statement. Unoziva here kuti Mwari anotida zvakafanana, but upenyu hwedu hauna kufanana? Zvapanofanira mubvunzo ka. Mwari anotida zvakafanana, but upenyu hwedu hauna kufanana. Chikonzero, hatizomuda zvakafanana iye pachake. Thank you so much. That's my brother. Mwari rudo rwake kuvanhu rwakafanana, upenyu hwevanhu hunosiyana sei kana love yakafanana? Return yedu, madiro atinomuita akasiyana. Number two, maziviro atinomuita, nekuti Daniel 11:33 yati vanoziva Mwari wavo, kureva kuti unofanirwa kunge wane knowledge pamusoro paMwari wako, maziviro ako. So maziviro nemadiro atinomuita, they are different. Kune vanototenda kuti panyika pano tiri kutambudzika, tikafa tichaenda kudenga, upenyu hwoita zvakanaka. Ipfungwa yaMwari here? Aiwa. Nyaya haisi yekuti tichaenda bedzi. Nyaya inotangira pakuti iye akatombouya pano akagadzirisa nhau dzepano. For example, kana shoko richiti nemavanga ake takaporeswa, kudenga akurware munhu, ende hakusi kuzorwara munhu. Kurati chinopora inyama, flesh. Shoko rinoti nyama neropa zvipinde ushe hwaMwari, but iye Mwari wa Saka iye ari kumirira Mesaya. Iye Mesaya akauya, nokuti iye ari kuona muJudha. Musikana paakanamata, "Mwari, ndipewo mukomana," akauya, but haana kuuya ari type yawaida, nokuti achazova type yauchada. Saka izvi somuSamaria but mukati umu mune muJudha. Saka uri kuona today hausi kuona tomorrow. Type yauri kuda ndo yakauya but haana kuya type yacho. Unoziva here kuti mhinduro dzatiri kuchemera kuti Mwari answer, Mwari dai mandivhurira door, rakavhurwa door racho munhu and munhu wacho uchimutarisa iwe uri nani pana iye but ndiye door rezviri nani mulife yako. Kana Jesu ari ishe wemadzishe werudzi rwekwaDhavhidhi, chiona ari kunzi baba wacho manje haasi mambo, ndikapeta Ushe ndokubva hwavigwa muna kapenta waJesu. Chino chirega ndikuudze. Murume uyu kupora kwake kune chekuita netype yaaifamba nayo. Akafamba netype yakaonekwa kutenda naJesu. He saw their faith and he said to the paralytic. Chakatanga chaonekwa kutenda kwetimu raainaro. Network yako kazhinji ine nyaya. Ukatsvaka era pamunhu haushaye. Tsvaka kururama muna Mwari uchakuwana. Ukatsvaka mhosva pavanhu haushaye. Ukatsvaka kururama uchakuwana kuna Jesu. Vhangeri ndiJesu kwete bishop. Ukatsvaka mhosva pamunhu haushaye. Saka achinzi munhu Kwabwe bishop but yangu life inenge yakatukwa. Chiwa mufundisi ndodii because ndaseka magaya but yangu life haisi kuchinja. It's high time you must seek the truth that can empower your life than entertainment. My era is not gospel at all. Ndinasandapinda denga ndatozonopindawo. Saka nyaya dzangu dofo rakangwara rinokopa munhu akamakisa bhuku. Varume kana tisati tamakirwa so idanger. Tinonyura takawanda. Somebody's error is not a gospel. Zviziviso. Paringa akarova mukadzi, imbavha, haagone kuparidza. Zviziviso. Vhangeri ndiJesu anochinja upenyu hwako. Hwako hunopisa tsitsi unoda Mwari uyu. Waneta kusika inini, you still need God and grace to change your family. Nzara nenyota iri mauri ngaive yekuti Mwari ndigadzirisei. Ide yanetsa mwana wangu but handina the authority or the power kudzinga dhimoni saka ndauya kwamuri Jesu. Saka vadzidzi vaJesu ndokubva vaenda kuna Jesu vakati Ishe she is crying after us mudzingei. Zvinoita sekunge vadzidzi vari kuda kudzingwa kwemukadzi but vadzidzi vari kuparidza vhangeri rinobatsira mukadzi kuti nesuwo sevadzidzi tine zvatinoda kudzinga but tinototembawo iyeyu apa kuparidza kuseri kwacho uku kuseri kwacho kwandiri kuparidza uku nekuti dzimwe nguva uchiriverenga unoti vadzidzi vari rafa vada kuti mukadzi uyo adzingwe ane dambudziko havasi rafu They are preaching a better gospel than Ralph. Vari kuti kudii? Vari kuti kumukadzi uyu watoita chinhu chakanaka chese chinoda kudzingwa kana usina power pota uchiudza mudhara iyeyuyu nokuti nesu kuda kutokudzingawo but tinotoudza Jesu kuti ishe mudzingei kureva kuti nesu hatisi madzishe tine zvinotinetsawo but tina ishe vanodzinga zvinhu so paita vhangeri rekudzingwa kwezvinhu rinoita sekunge insult but by revelation mukadzi anenge ari kutobatsirika kuti saka team iyoyo inototemba iyoyiwo futi kuti vadzinge zvinhu.